Real freedom is Okay, let's go. Earground Radio. New voices amplified. Earground Radio. Hey, this is your girl Terry Eva, and you tuned into Earground Radio, New Voices Amplified. Earground. Chitatu zvakare tichikugamuchirai kunhepfenyuro yedu yeEarground kuchirongwa chatinounza chitatu chega chega nenguva dza9 pm manheru. Zita rangu ndinonzi Poet Itai Sekeremo. Chirongwa chedu kuverengwa kwemabhuku. Bhuku ratiri kuverenga mwaka uno ibhuku rakanyorwa nemunyori anoremekedzeka zvikuru munyika yeZimbabwe vanonzi Baba Ignatius T. Mabasa. Bhuku rinonzi Imbwa yemunhu. Svondo rapfuura takagumisira Musa nemudzimai wemutungamiriri wenyika vari munzvimbo yavanga vasinganzwisise kuti vari pai. Nzvimbo yaive nerima, nzvimbo yaipisa zvikuru. Vese vari vaviri vaive mupishu, vakashama, vaitsva uyezve vaishaya kuti vari pai. Vairota here kana kuti vaive vakamuka, vaive vakafa here kana kuti vaive vapenyu. Hapana akava nemhinduro pavaviri. Vakachinjana mashoko. Musawo semunyori uyezve semudetembi akasorwa nemudzimai wemutungamiriri wenyika kuti imi vanyori, seiko musingambonyoriwo netembo kana mashoko anoita kuti nyika ivandudzike? Mudzimai wenyika akashorwawo naMusa achinzi sei wachingovhura mashopu kuDubai achidawo vachengetedzi vechirungu asingatsvake vanhu vatema saye. Nekudaro takuchibopa kubva patakachisiyira svondo rapfuura. Ndakabva ndaseka ndikavati kutaura mashoko ane makumbo mana anomera kuti mbukiti. Asi kana Afrika yedu yakanaka, sei muchinovhura mashopu kuDubai kwese uko? Sei muchida mabodyguards echirungu? Hamunzwisise bizinesi mukwasha. Kana ukango havana kupedzisa zvavaitaura, nekuti munzvimbo muya makabva maita chiedza chiri kure kure changoita kuti tikwanise kuona zvishoma shoma, asi hachina kutora nguva nekuti chakabva changodzima pakarepo. Asi chisati chadzima ndakakwanisa kuona kuti munzvimbo mataive maita kunge mubako asi riri jere. Paive nemisuwo asi wakanga uri wesimbi hobvu uye wakavharwa nekukiwa. Makanga muna vamwe vanhu vashanu vakanga vasina kupfeka sesu uye vachizviputanidza kunge tumbwanana tiri kutsvaga kudzirwa. Pakanguva kadiki ikako, chiedza chisati chadzima munzvimbo iyi, makapinda mazino akareba uye anenge zvigure asi wakanyangara zvinotyisa kunge kana zvidhoma chaizvo. Ndakanzwa mweya wangu kuvhurika setsamba yanga yavharwa. Ndakaita sebhobhiri reshinda rave kumononorwa. Ndakanzwa kuve neruzivo rwandisina kuziva kuti rwabva kupi. Nyangwe ndakanga ndiri murima gobvu, mweya wangu wakatanga kuona zvakanga zviri munzvimbo iyi. Hongu, mweya wemunhu une maziso, nzeve nemuromo. Ipapo mweya wangu wakanditi, uri mugehena Musa, wakafa nezuro. Asi kuno kwavave hakuna nguva yepawachi, hakuna zuva, hakuna mwedzi kana makore. Asi chikuru hakuna zororo nematambudziko Musa nezvakabuda pasarudzo yeupenyu hwako. Ndakashaya kuti ndodii, aonekwa here? Ndakanga ndisiri kuziva kuti mweya wangu uri kuti nematambudziko ekufa kwangu here kana kuti ekuve muno munzvimbo yegehena yandaive. Ko iyo sarudzo yeupenyu hwangu yaive ipiko? Yekudhakwa nekutiza Mwari? Ndakazevezera mweya wangu ndikati, ko izvo zvii zvinenge zvigure? Madhimoni ayo Musa,
ndiwo mapurisa ekuno uye auya kuzokutambudzai nekukurwadzisai nekusingaperi. Ndakanzwa kuseka kune maungira kuchibva kumadhimoni aya. Dhimoni rimwe nerimwe rakaenda kumunhu waro. Vanhu vese vakanga vari mujere rebako riya vakatanga kurohwa, kusanganisira mudzimai wemutungamiriri wenyika. Mudzimai wemutungamiriri wenyika akanga achivimbisa madhimoni aya madhayamondi nemari nezvese zvaanoda, asi hazvina kubatsira. Ndinofunga kuti mweya wake wakazozivawo kuti ari kugehena. Saka akatanga kukumbira kuti ave mumwe wemadhimoni kuti agodzokera panyika kunoita kuda kwawo, asi madhimoni aya akamuseka zvinosvota. Aona kuti kutaurirana nekunyengetedzana kwaramba, mudzimai uya akatanga kuturikira madhimoni aya nemashoko anotyisa. Asi madhimoni aya akanga akazara neruvengo, akamudzura bvudzi mumusoro wake, akasara wave kuita senhanga yabvurwa mumoto. Ndakapedzisira kuona mudzimai wemutungamiriri wenyika achikambaira achikumbira kunzwirwa tsitsi. Asi paaitaura izwi rekuti tsitsi chete, madhimoni aibva aseka zvine utsinye, achitaridza kuti tsitsi dzakanga dzisiri chinhu chaanoziva. Pese paaiseka madhimoni aya, mukanwa mawo maibuda hutsi hunenge machimbini ekumaindasitiri. Saka chii chakaitika kuti ndisvike munzvimbo iyi uye ndizokwanisa kukuudzai nyaya ino? Chekutanga, sekutaurirana kwandanga ndamboita nemudzimai wemutungamiriri wenyika, zvandakaona dzakanga dzisiri hope. Chakaitika ndechekuti ndakanga ndambofa. Ndakanga ndapipuka ndiri muchipatara, uye pakauya mukoma hamu kuzondiona vachibva kubasa kwavo, vakandisiyira bepanhau. Mupepanhau umu musoro wenyaya wakanga uchiti mudzimai wemutungamiriri wenyika akanga afa. Ndakanga ndambourayiwa kabisira nekuda kwechirwere cheshuga. Vana vachiremba vakati ndakanga ndaita rombo rinoshamisa kuti ndibengenuke nekuti ndakanga ndatombofa. Chitsauko chinotevera chinonzi muedzo. Satani anondishanyira asi asiri nyoka. Anouya ari munhu. Satani anozvishandura ova Julie, mukadzi waRichard. Okanda chirauro chake kwandiri. Zviri pachirauro chaSatani kusasimba kwangu zviponda moyo. Nhasi Julie afona. Julie, mukadzi waRichard, mumwe womuchinda wandakasangana naye kwachikwana achiridza damba refu raBig Tembo mumota make. Damba refu iri, Biggie the Baba of GT, ndiro raiva rekupedzisira Big Tembo asati ashaya, uye rakangoitwa pakaseti chete. Ndairitsvaga nemaziso matsvuku nekuti raive rizere unyanzvi hwene Tembo. Saka pandakanzwa richirira mumota maRichard, ndakamubvunza kwaiva aritenga. Ndakabva ndatotanga kutaura nezvevaimbi nemimhanzi kusvikira andikoka kumba kwake kuti titandare tichinzwa mimhanzi yakare kare chaizvo, pamwe chete nekundipa CD raBig Tembo randakanga nazwa richirira mumota make. Iniwo ndakazomuendesera mamwe maCD andaive nawo asafiriwo madzikatire aitsvaga. Asi kuti ndinyatsoti Richard shamwari yangu, ndinganyepe. Nekuti sekuona kwangu uye nekuzotsanangurira zvandakaitwa naJulie, Richard inyati, ini ndiri mombe. Musi watakasangana naRichard ndiwo musi wandakaenda kumba kwake kuUnity J, uye ndipo pandakaona mudzimai wake. Julie haasi mukadzi akanaka zvinobatisa pfungwa nechiveve kana wakamuyeva, kwete. Asi ane maziso ane maoko ekuti akakutarisa unonzwa sekuti uri kudamburwa. Ina handina kumboita nyaya dzakawanda naye nekuti aingopinda nekubuda achipfuura nemataive tiri achiita basa rake remumba. Nyaya dzatakangoita kunze kwekukwazisana nekubvunzana upenyu inyaya dzakataurwa nemeso. Julie mukubata-bata zvaaita zvemabasa epamba aipota achindikanda ruziso rune kubiridzira kuita sekuti pane zvamushamisa pandiri zvaaona.
ruziso rwake rwaive rune shuga, ruziso runonyautsa mwoyo sepurasitiki riri kunyautswa pamoto, ruziso runokusiya usina kana kugadzikana. Ndakanga ndisinganzwisisi zvaiitika uye ndakanga ndava kuda zvangu kuenda kumaraini kwangu kunyuzengeza 4. Zvaidzoka zvowedzera nekutinetseka kwangu ndezvekuti uyo Richard wandakanga ndauya naye akanga ari munyika yake oga, nekuti painge andipa chibhuku chema-CD yake kuti ndione pamwe nekukwereta mamwe andingade. Akanga ongobaya foni yake achitumira mameseji nekumbosimuka achinodayira foni yake ari panze. Takatandana naRichard kudaro tichinwa doro rekure rakanyorwa kuti Heineken. Ndakanga ndisina chokwadi kuti Richard akanga asiri kuona here kuti ndiri kutariswa, uye kuti maziso aJulie akanga ava kundikanganisa. Ndaida kukurumidza kuenda, asi ndaifanirwa kumirira kuti doro ndakange ndagadzirirwa muglazi rakareba kunge zondo remombe richange rapera. Ndakafara kuti Richard akabva andipasi ma-CD ese aBig Tembo andaida, zvekuti ndakaenda kumba ndichifara ndichiimba chimbo chekuti kuroja chete. Asi ndakati ndava kugadzirira kuti ndioneke ndinjengese maziso ekubirira ndaitariswa nawo naJulie, foni yaRichard yakangoerekana yarira, saka handina kuzokwanisa kuti ndioneke. Richard akadavira nekukurumidza, asi nyaya dzaitaurwa ipapo dzinenge dzakabva dzamushandura kuita chimwe chinhu nenguva isina kufanira. Ndakaona maziso ake kakupenya so kaaiva akuita, uye kuwedzera kusununguka kukabva kwaita munzwi rake. Yes boss, mati zvachata. Oh, I can't believe kuti zvachata nekukurumidza saizvozvi. Eka ndiko kugona kaikoko. Saka mati vanoda more stuff. Tikatosimuka izvezvi. Eka. Ina sweat maboss. Ngatisanganei pareception yepahotera in 45 minutes. Ndava kutobuda izvezvi boss. Ndakangogara pasofa pandakanga ndasvikira. Richard akabva pafoni akapinda muimba iri mukati yandakazoziva kuti ndimo maive mubedroom make. Akabuda akabata bhachi rake dema redehwe nemakiyi emota. Akabva ati kumudzimai wake, baby, ndava kumboenda kune kwaita dhiri. Ndinofanirwa kurara ndayambuka bhodha reSouth nhasi chai. Ko amauya navo naye? Mudzimai wake akabvunza achinditarisa. Oh shucks, ndanga ndakukanganwa Musa, sorry, pane emergency yaitika. Inwa zvako bhiya rako, kana wapedza waenda, asi mumhanzi wamukadota wawati uchandiunzira usazorega shamwari, nekuti ndiri kuutsvaga kunyanya pane chimbo chekuti kwaunyani. Kakaipa kaya. Asi kunyanya munhu aimurovera lead guitar. No, mudhara Safiri wanga akaipa. Anyway, I must go now. Handikanganwe. Ndakataura nezwi rakanga rine kushamisika kuti muchinda uyu aiita nezvei chaizvo zvaingoita kuti munhu abva angosimuka sechambopuri kudaro. Ndakazongonzwa mota ichimutswa nekuvhereredzwa ndiye hutu pachibva pangoita runyararo. Takasara tichinzwa chimbo chaBig Tembo chaakanga adzikisa volume paaitaura pafoni. Chimbo ichi chaiita sechinobvunza Richard. Chaiti, wagayeiko? Wafungeiko nhai mudiwa kusandioneka? Hapana chinhu chakaoma chinonetsa sekusiyiwa muri vaviri nemudzimai wemunhu wausina kujaira, kunyanya kana mudzimai wacho ambenge ane kumwika kutarisa kwausingapiwe mushe. Tasara tega. Ndakazama kutaudza Julie, asi pakutanga akanga asingataure zvinoenda kure. Iye ndiye aida kuti nditaure. Ndakafunga kuti pamwe abhoekana nemuendero wakanga waita Richard, asi akazondiudza kuti pakanga pasina chicha, pakungosimuka semhepo yanyama bvuvu kwaRichard. Iye ndiye akatanga kuzobvunza mubvunzo wekuda kuziva kwandakanga ndichizivirana naRichard, nekuti akanga
akatanga kuona kuti musi wose kutaura kwake ndakanga ndisiri munhu wekuti angandisa pavanhu vanofamba nekutamba naRichard. Kushandisa mashoko akewo iye Julie akanditi, munenge munhu akaneta imi, asina kwaari kumhanyira. Kuita kwenyu kana kutaura kwenyu hakusi kwemunhu anowirirana naRichard, no. Takati tandare, asi handina kunge ndakasununguka nekuti ndakanga ndisingadi kuti Richard agodzoka andiwane ndichiri pamba pake uye tichingori vaviri nemudzimai wake. Pandakabvunza kuti vaigara vega here, ndakange ndaudzwa kuti pana mai vairodya pamba apa mumba yekunze vachigara nevana vavo, asi vakanga vaenda kumasowe. Murume wamai ava akanga anzi anoshandira kuSouth Africa, saka kuve kwedu tega kwakanga kusingandiitiri zvakanaka. Ndakakutura girazi redoro rechirungu randakanga ndapiwa ndichibva ndaoneka kuti ndiende, asi Julie akanditi, kumunomhanyireiko naiva Musa? Ndakaseka ndisati ndapindura. Kumuri kusekei? Akabvunza achishamisika. Ndinongonzi Musa, ndiro zita rangu rekutanga, uye hapana munhu ambonditi vaMusa. Saka mukangonditi Musa chete, aiwa zvinenge zvakanaka. It's okay, zvakanaka Musa. Asi kwave kutoenda zvaita seiko? Ndakatanga ndatora befu ndikati, munhu wandakanga ndichitandara naye sezvamangoona aenda, saka nenewo ndinofanirwa kuenda naye. Asina handisi munhu wekuti ungatandare naye here? Akabvunza achinditarisa mumaziso chaimo. Hazvisi izvo zvandataura, asi chete zvinongonetsa kuti nditandare nemi iye murume wenyu asipo. Naiwe Musa, unoti Richard anodzoka here? Atoenda, ende kana pachinge paita mafoni nezvemabhizinesi zvake hapana chinombomumisa. Asi uri kutya? Ndakanga ndisiri kutya, asi ndakatanga kutya kuti chii chavaireva kuti asi uri kutya. Aiwa, handisi kutya ini, asi handina kugadzikana chete. Saka garaka ndikupe rimwe bhiya, ukanwa rimwe unogadzikana, and I'm so sure of that. Dai Julie aiziva kuti akanga andibata ipapo pane kakusasimba kwangu, dai akaseka. Doro ndiro shamwari yangu yepamwoyo, uye remahara ndakanga riine kukwezva kanotyisa. Saka ndakabva ndagara musofa. Huro yangu yotarisira kupuruzirwa nedoro, asi hana yangu ichindituka kuti watanga kuita zvinhu zvisina musoro Musa. Asi ndakaituka ndikaiudza kuti idzokere kumba. Maviri andakanga ndanwa pekutanga akanga asinganyatsondisesekedza nekuti pfungwa dzangu dzakanga dzichifunga zvinoperera panzira kunge fodya yekudzimira. Ndakapiwa rimwe doro ndikafadza Julie pandakati, maita zvenyu. Iri doro ndakangoriona mumabhuku, asi ndakanga ndisati ndamboriona mumaoko kana kurinanzva nerurimi. Nekuda kweHeineken ndakabva ndakanganwa zita rangu, Big Tembo Richard. Nguva kana nzvimbo yandaive handizive kuti ndakanwa mangani. Takatandara, zvakazondishamisa nenewo. Takataura nyaya dzakawanda, ndikaona kuti ndakazoziva Julie zvakanyanya kudarika Richard. Ndinoona kuti ndicho chikonzero chakaita kuti tizowirirana sezvatakazoita mberi kwatakazoenda. Ndakazobva pamba paJulie naRichard ndakadhakwa nedoro remumakeni, doro rechirungu. Ndakaenda kumba ndichirwa nehana nekuda kwokuti pandakanga ndava kubuda, Julie akanga andibata ruoko rwangu akanditarisa mumaziso akanditi, waita zvako Musa, tataura, tazivana, uye tave shamwari neshamwari. Asi
ndanyanya zvangu kufara nekuti wanditandadza, uye iko zvino ndava kuziva kuti hauzi mumwe wevanhu vaRichard vanongouya vachienda sezvipoko. Akamboti zi achiita semunyori ari kutsvaga kuturunura muchero wemashoko akatsvukirira kubva mumuti wakasangana muchero wemashoko mambishi neakaibva. Akatura befu achibva anditi, ndinovimba kuti uchadzoka zvakare pauchauya nemusic yawakazi naRichard ugouya nayo. Asiwo usanetseke, kana ukauya aripo kana asipo, iniwo ndiri kutsvaga shamwari. Uye sezvandakuudza, Richard haasi munhu angaite shamwari yako. Ane shamwari kare dzinenge mimvuri isina varidzi, mimvuri inongouya chinyangarika. Shamwari dzake dzine mari, dzine bag, dzine speed, dzine mota, dzine pfuti, dziri sophisticated, dzinotyisa, dzinoita regai ndingoti dzinotyisa. Handina kuda kutaura, ndakangogutsirira, asi ndakabatwa nekutya nekuda kwezvandaiudzwa naJulie pamusoro paRichard neshamwari dzake. Julie akabva andigashidza kapasuru kaakanga andirongedzera kaive kakapakatira mahenekeni 6. Ndakashamisika nekuti muupenyu hwangu handina vanhu vanondipa zvipo, zvekuti mwoyo wangu wakanzwa kunyaudzika. Kakandiyeuchidza pandakapedzera kunzwa ndichiri kuSunday school. Kamwe kambo kaindifadza zvikuru. Ndakanzwa mafuta anonhuhwirira semaruva achibva pamuviri waJulie. Ndakanzwa achitura befu achibva afuratira odzokera mumba ave nemisodzi yakajenga mumaziso. Akandifungisa hazvinei, musikana wandiri kuedza kuda, musikana ane maziso anenge enunguru, ngururu dzajika jaka. Chienda zvako Musa, ufambe bo, asi kana wakangwara ita shamwari yangu kwete yaRichard, nekuti ini ndinomuziva. Akabva avhara dhoo ndichibva ndasara ndave panze ndakaputirwa nerima. Ndakatadza kunzwisisa zvinhu zvakawanda. Nanhasi handinzwisise zvinhu zvakawanda pamusoro paJulie, asi kutya kwangu kwakawedzera. Ndakazvituka kuti ndakanga ndavarayirwa ndikatengerwa doro. Ndakanga ndaita imbwa yedoro zvakare. Ndakafamba ndichienda kumba, asi ndakasungwa nedoro remumakeni rechirungu. Pfungwa dzangu nekudhakwa kwadzo dzakanga dzadhanganyika kuti Julie ndiani, Richard ndiani. Ndakazongozvisimbisa ndichiti hapana chandaita chakaipa, ini kunze kwokungotandara. Chikamu chinotevera chinonzi maziso. Ndiri kushamisika kuti kubvira pandakaenda kumba kwavo mwedzi 2 yapfuura. Nepandakadzorera maCD aRichard, ndichiri kungonetseka nemaziso anaitariswa nawo naJulie. Maziso anenge muururo, anonyungudutsa simbi. Maziso ane kaunyoro semhuri yemombe. Maziso aJulie muunyoro hwawo aiti kwandiri, ndibasirewo, ndinunurewo nekuti pandiri pakaoma. Ndinoda kupiwa mapapiro ndibhururuke, ndiende kumakore kwandinonoumburuka muutefefefe unenge donje. Kubva pandakaona nekuziva Julie, ndakaona chinhu chakaipa pamuviri wemunhu: maziso. Maziso haaite, ane ngozi huru, anoda kuchenjererwa nekutarirwa miganhu. Maziso angu naJulie akaipa nekuti akakwazisana, akambondirana zvekuti rudo rwedu rwakabva patsamba dzakanyorwa neingi yemaziso. Ini ndakanga ndichitofara kuti ndakayambuka. Ndakapukunyuka pamavara eshato kwandakanga ndaitwa, nyangwe zvangu ndakanga ndiine maziso aimbofunga kuti ndidzokere kumba kwaRichard pandinenge ndichiziva kuti haako ndoida sendanga ndauya kuzomutsvaga
asi ndichiziva kuti ndauya kuzonyorerwa notembo dzisina tsumo kana nyaudzo singwi dzaunoziva, asi nemeso aJulie, maziso anonyora netembo. Asi ndisingazvifungire, Juliet akandifonera. Akandiudza zvakawanda pamusoro peupenyu hwake, zvakaita kuti ndione kuti ishiri yakatewa neurimbo ikabatwa. Akavakirwa chizarira, asi haachakwanisi kubhururuka kana kuimba sezvaaisiita kare, kana mapapiro ayo ashine namo yeurimbo. Akandifonera achindichemera. Hanzi, Musa, handina munhu wekutaura naye. Kana usina zvauri kuita uya kumba, kana kuti ndidayire chiuya kwacho. Alright, kana kuti ndiwe ikuko ndinofamba sei? Ndiri kuda kutaura newe. Musa, unonditeerera here? Ndiri kuda kumbotura befu. Kana ukasandibatsira unenge wandiuraya, Musa. Handina wandingataura naye. Hanzvadzi yangu yekukoko haipo, uye zvimwe zvinhu handingatauri naye kana nemuroora. Ndouya here Musa, please ndouya here. Ndinokuunzira hako Heineken. Kana munhu akademba kudaro, ungamuti kudini? Zvakare, kana achinge ataanwa nedoro riya remumakeni rinonaka kunge mukaka, ndingatiwo kudii? Doro kwandiri inyama. Doro kwandiri ndiro ropa mutsinga dzangu. Doro ndiro upenyu hwangu. Foni yangu yakabva yadimbuka. Julie akamirira mhinduro. Ndiro dambudziko rine manetwork. Paunenge uchitaura zvinhu zvine basa paye, mwoyo wako paunenge wadziiswa, wave kurira kunge kainjini kemvura, panobva pangoita mweya wetsvina. Ndakange ndisina mari mufoni, asi Julie pakazosarawo foni kepiri achiti, saka wati kudini Musa? Ini ndakanga ndava nekakupiswa kemunhu amirira kutora maresults ake ekuongororwa ropa kuti harina here utachiona. Ndakange ndichicha kurasikirwa nemukana wekuunzirwa doro remumakeni reHeineken. Zvimwe zvekuti Julie akanga ane nyaya yaida kutaura zvakange zviri zvenhoroondo, uye zvakanga zviri nzondora panyama yehuku. Chaive nebasa kwandiri doro remumakeni. Ipapo ndakazvibvunza kuti, asi kana mbuya vepano kana teki vakazoona pave kuuya munhukadzi achipinda mumba mangu vachati kudini? Julie haazi musikana, anooneka kuti mukadzi, nyangwe zvake asina kumbozvara. Hameno, rega tikuzviona zvazvo, zvinongouya hazvo. Zvinouya zvinongoitika. Miedzo inondikunda, asi Mwari ngavandibatsirewo ndisapinda nechigubhu chedoro muchechi ndichiimba. Mabvawo chatondiroora chete. Uku ndiko kupera kwekuverengwa kwebhuku redu svondo rino. Tosangana svondo rinouya. Ndatenda. Showbiz will never sound the same again. Earground.